Shiata. Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanani ano. My teaching today is coming from the book, and changing two scriptures that later compare so that it will a clear picture of the teaching yandrukuya nayo nasi. The teaching yandinayo yandoda kuti ngokurudzirana kuti munhu ave nekukura munaMwari, ave mature, ave ne discerning spirit. Munhu ave nekukura munaMwari, this maturity. Munhu ave ne discerning spirit, mweya wekunzvera, mweya mutsvene anopupura, anokuzivisa, anokuonesa whether it's good or it's wrong. We are living in a time where even if the preacher messes up or he brings out a wrong message, he will try to cover it up, and they are on his side. They will just take it as if zvakangonaka zvakadaro. We are living in a time where sometimes we preachers, we are not humble enough to relate with people at a level this is wrong or this is right. We are in a time where atina chiri wrong if we are preachers. Atina chiri wrong patiri if we are preachers. We are kind of preachers where we are ever correct but deliver message but whatever is why I love to give example. Mind you were open enough to understand the teaching I'm bringing in today. Ndoda kuratidza makontena ari maviri anayo. Kontena iri ndikaridirira drink kana kuti mvura. Mvura haina choice kana yaiswa muchigubhu ichi. Inotora the shape of this container. But hazvireve kuti ndo shape yemvura. But mvura nekuda kwekuti iliquid inotora the shape of the container. Zvakaita containers ndikadirira mvura, mvura inotora the shape of the container. Uye ndikadurura futi muno mu water glass. Mvura kana kuti drink rinotora the shape of the glass. So zviri zviviri zviri kupa shape ku content inenge yaiswa mukati. But the content nokuti iliquid tinoziva teisa kuti mvura haina shape, inongotora shape yepayadururwa kana kuti payaiswa. I want you to have this example in mind so that tigone kuva ne teaching yatinayo nhasi tigone kubatsirika. Men of God, Anointed Desire, how are you doing? How are you keeping? May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. So liquid mvura iri in liquid form. Tikaisa mu container inotora the shape whether of the bottle or of that plastic container. But chatinoziva ndechekuti mvura haina shape iyo, but nekuda kwekuti iri in liquid form inotora that shape. So a preacher is a man. A preacher munhu. Shoko raMwari parinouya kuti deliver to people. Rino affect wafuti neparashikira. Zvokuti at the end rinogona kusvika ratora the shape of the mind of the preacher. Saka zvichikurudzirwa kunzi a preacher must seek the face of the Lord so he can deliver the correct and the right message to people, or else people must stand on the gap and intercede for the preacher. Kuitira kuti shoko riregere kuva contaminated ne his own thinking, or kuva contaminated nema challenges aari kufesa, or kuva contaminated ne joy iri maari nezvinhu zviri kumunakidza zviri kumufadza. Shoko parinouya to the preacher kuti riendeswe kuvanhu zvakafanana nemvura ikafura through the hose pipe. Kana hose pipe muine tsvina, mvura inobuda ine marara. The hose pipe is a channel iri kushandiswa kuti tidurire mvura to a container. Saka mvura inongoenda through the hose pipe. Zvakangoita hose pipe kana yakabenda senyoka kudaro, mvura inongotedzera that shape ichidaro. So there is a danger in our times, not only in our times, but danger yakavamba kubva kare
That's why I want to read from the scripture. But a preacher or a messenger can bring a message zvichida iri kubva mumusoro, and people will think yabva kumusoro. Why? Because he is called, he is anointed. There is a danger yekuti vanhu vanosvika pavanogona kutenda a preacher to an extent yekuti even paanoita error, people will not see that error, especially when God uses somebody to perform miracles. Just imagine I pray for somebody here, akafa, a dead man, and he comes back to life. Then I'll begin to preach. Even if I preach a wrong message, but the joy to celebrate that miracle will overshadow my errors in preaching to an extent I can bring out a wrong message, a wrong doctrine, but because you love me, you have celebrated the miracle nemaMwari to raise the dead. It's hard for you to tell now the preacher is going astray or the preacher is wrong. So now kunamata Mwari ichikurudzirwa kuti munhu ave nematurity, munhu akure, munhu ave nemoyo wokunzvera, munhu agone kuziva nekuzwa kutaura kwaMwari. Let me start. I need 3 more scriptures now. The scripture is just coming into my mind. Mark chapter 10. Let me start with Mark chapter 10. Mark chapter 10 verse 4. They said, people were talking to Jesus, Moses permitted men to write a certificate of divorce and send her away. The Pharisees were asking Jesus concerning divorce. Now, Moses as a prophet, as a man of God. Mark 10 verse 4. They said, Moses permitted a man to write a certificate of divorce and send her away. Then Jesus answered, it was because your hearts were hard that Moses wrote to you this law. Jesus replied, but at the beginning of creation, God made men male and female, made them male and female. For this reason, a man will leave his father and his mother and unite to his wife, and the two become one flesh. So they are no longer two but one. Therefore, what God has joined, let no man separate. Clifton Kaitano, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So Mark chapter 10, verse 4 and 5. It shows kuti vanhu vauya kuna Jesu vaine mubvunzo uye vachitsigira mubvunzo wavo nekuda kwezvakaitwa zvakataurwa naMoses, the leader of the prophet. Moses waititendera kunyora madivorce certificates tirambane nevakadzi vedu. Jesu ndokubva ati Moses wakataura izvi, he said this because of your hearts. Wakataura izvi nekuda kwekuoma kwemoyo yenyu, which means Moses yanga isiri revelation, yaiva observation. Aona kuti vanhu ava vakaoma moyo, vakashaya a room to divorce, they can kill, they can destroy somebody's life. So Moses aita observation, which was not revelation. Isiri message yekumusoro, but iri message yemumusoro yekuanalyze kwaaita. He came out ne issue yekunyora ma divorce certificates. This was not the mind of God. Moses was wrong, yet it was permitted kuti zviitike izvozvo munguva yake mazuva yake until Jesus came in. Mighty Tichiweshe, you are welcome. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So the mind of the preacher can also play a role to an extent yekuti vanhu vakasava nemweya wekunzvera nekuziva the mind of God. They can move with the mind of the leader or the mind of the preacher. Sezvakaitwa nevanhu during the time of Moses. Kuti Moses aka-analyze, aka-ongorora. Jesu ati, nokuti Moses wakaona observation, haisi revelation. Kuti moyo yenyu yakaoma, so he permitted, he allowed you to write divorce certificates. Asi zvanga zvisina kudaro kubva pakutanga. Chabatanidzwa nababa hakuna ungapatsanura. Chabatanidzwa nababa hakuna ungapatsanura.
It's not scripture and don't share nayo, but it just came in. Could even eye opener to the message I've got for you today. Barbara Musiwa, may the good Lord bless you. Ngoni trust, may the good Lord bless you. Mwari wakitire nyasha, mwari wakugonese, mwari wakuchengete. Right, our scripture reading now. Luke chapter 7, verse 20. Luke chapter 7, verse 20. Luke 7, verse 20. When the men came to Jesus, they said, John the Baptist sent us to you to ask, are you the one who was to come, or should we expect someone else? Are you the one who was to come, or should we expect someone else? The disciples of John had been sent by John to Jesus. Kunobvunza kuti ndimi ere wataimirira Messiah, or should we expect someone else? Ndimi ere kana kuti timirire omwe. Right. He is the same John. Ndiye John mumwechete. Akaona Jesu achiuya. That's John chapter 1 verse 29. I want you to compare Luke 7 verse 20. Luke 7 verse 20 and John 1 verse 29. Luke 7 verse 20 and John 1 verse 29. So Luke 7 verse 20, John unotuma vadzidzi vake kundobvunza Jesu, ndimi here Ishe aitaurwa Messiah kana kuti timirire umwe? Are you the one, or should we expect another one? Right. Then John 1 verse 29, the Bible reads, the next day John saw Jesus coming towards him and said, here is the Lamb of God, who takes away the sin of the world. He is the one I told you about when I said, someone else will come. He is greater than I am, because he was alive before I was born. I didn't know who he was, but I came to baptize you with water, so that everyone in Israel would see him. I was there, and I saw the Spirit came down on him like a dove, and the heaven opened, and the Spirit stayed on him. So John 1:29, John unopupura pamberi pevanhu aona Jesu achiuya kuti iro gwayana renyika, gwayana rinobvisa zvivi zvenyika, ndiye wandaitaura kuti achauya, ndiye wandakabhabhatidza denga rikavhurika Mwari vakataura. The same John sent people again to ask Jesus, are you the one? Are you the one? Or should we wait for another one? Are you the one? Or should we wait for another one? The same John. The danger now is to the people who were around him. Paakataura the second message, are you the one? Favor or blessing yakava kuvanhu who were around when he said, here is the Lamb of God that taketh away the sin of the world. Say John ane mubvunzo. Say John anoita sekunge ari kudhauta. When he sent his people, his disciples, he was now in prison. He was now in pain. He was expecting Jesus to do something for him. John 1:29 kusvika pavhesi ya 40 unonzwa Bible richiti, one of the two men who had heard John had gone with Jesus was Andrew, the brother of Simon Peter. Zvoreva kuti Johani paakataura shoko kuti rigwana renyika, gwayana rinobvisa zvivi zvenyika, Andrew akaenda kuna Jesu. Why? Nokuti apointa vanhu
to salvation. But when he was now in pain, in prison, he sent his disciples to ask the same man, wakakonfirma kuti ndiye, achibvunza kuti, are you the one? Or should we wait for another one? Why was John contradicting himself? Why was John against the first message? He is the one who we were waiting for. It was because he was in pain. So the shape of his message, shape when the pain, the pain has become a container and the message is like a liquid. Kuti a liquid inotora shape ye container mayadururwa, but the liquid aina shape iyoyo, but inongotora the shape ye container yayadururwa. Tikaisa a liquid muchigubhu ichi chinotora that shape yakangodai, but the same liquid tikaiburitsa tikaisa water glass hapana painozotora shape yakaita sechigubhu, inongotora shape ye glass. So John is a man, yet is a man of God. John is called, he is anointed, but ane two mavhangeri anoita kuti vanhu vagone kuenda kuna Jesu uye vanhu vagone kudhauta nekusagamuchira Jesu nokuti iye unobvunza, are you the one or should we wait for another? So kana shoko raMwari richitiratidza nekutionesa izvozvo, I can imagine in our time, in our days, when a preacher, when a prophet, when an evangelist, when a pastor brings out a message yakamoldwa, iri shaped, maybe nema desires ari mari, nema challenges asangana nayo, maybe ne joy iri mari, yobva ya blender the message to an extent yekuti paari kuishitsa kuvanhu, people will just accept the message. Why? Nekuda kwekuti someone can start on a good note, but paanoita end on a bad note, it's hard to tell. Why? Nokuti paakatanga zvakanaka, we fall in love with the message and the messenger, and we trust him, we love him, we saw miracles that God did through him. So when now he's going astray, people will go astray with the preacher. I'll repeat this. God can use somebody to perform miracles, but it will come a time the man is delivering a message iri wrong, zvichida maringe, the personal challenges dzaasangana nadzo, he has now become bitter. So message painouya through him inotakura that bitterness. Maybe the man had too much joy, message painouya paari inotakura that joy. I'll give an example. When a preacher is poor, ana resources, ana challenges akawanda, and he's preaching the gospel. Then when a preacher is now well up, let's put this picture, he's rich, things are okay, resources are there, money is there, he's receiving the same message as a preacher, but the container has changed the shape. Chigubhu ichi ndikachidurura mvura chakadai, mvura inotora this shape, but chigubhu ichi chikaiswa pazuva chikaita sekunge chadhamba chaita loose, tikadurura mvura inongotora shape maringe zvaitwa chigubhu nezuva. Kana chigubhu tikachiita pamoto chinochinja shape. Is the same container, but tikadurura mvura tikachiita chinogona kutambanuka more, chikaenda pane chando chinogona kudzoka mukati, kureva kuti tinenge taakuluza liters, but pari pa same chigubhu chakanzi 2 liters. I've come across this mazuva ainetsa fuel, waiti ukanotenga fuel muroad mumukoto muvakomana, even container yakanzi 5 liters, but iyo content irimo inenge isisiri 5 liters. Why? Nokuti vaitora the container vonohita pamoto, kana kuchiisa mvura yakaboila wovhara for a long time. Pane zvinoitika kucontainer due to temperatures, zvekuti chinodzoka mukati, but pakanyorwa kunzi 5 liters, alright, for example,
pakanyorwa kunzi 2 liters hapachinje, panoramba pakanzi 2 liters, but chikahitwa kumoto chikadzoka mukati sechaunyana chinoluza mamwe maliters, chinochinja. Sa ukauya uchitenga fuel kuvakomana vanongo kuti mudhara i5 liters, i5 liters. But wadurura wafamba, you can tell kuti 5 liter container ichokwadi yanga yakanyorwa kunzi 5 liters, but content yanga yamukati yanga yakuma 4 or kuma 3.5. I've come across such in the natural. I've seen this zvichiitwa nevakomana nekuda kwekuti vessel yaitwa kana kuti vessel yaiswa panotonhora yadzoka mukati kuexpanda nekucontractor kwematter we all understand. So for example, a minister of the word is John the Baptist. The ministry is flowing very well. People are coming to his ministry. People are coming to him. He's ministering ari kuJordan, ari kuparidza, ari kurenje. People are coming in. People are believing in him. But time yaanobatwa na Herod waiswa mu prison. The container now, the man John, ari mu pain, ari mu challenge. Iye akamboti iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. Anobva atuma vanhu kuti endai munomubvunza ndiwe here kana kuti tomirira vamwe. Why? He is bitter. He is in pain. He is facing a challenge. Chai expecta help. Chai expecta kuya kwa Jesu kuzomupa rescue. But Jesu ari kuparidza ari somewhere. So pano anotuma vanhu endai munomubvunza ndiwe here kana kuti tomirira vamwe. So vanhu vakatumwa na John kuti endai munomubvunza kuti ndiwe here vakasiyana na Andrew akazoenda kuna Jesu, anzwa John achitaura pauya Jesu kuti iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. So a man of God, a woman of God, a pastor, a prophet, evangelist, as long as he is man, he is subject to error. Zvinogona kusabvumika. Why? When you carry so much respect and honor in the society or in the ministry or in the church, you are a big man. Let me use that way. You are a great preacher, a big man, a great man of God. Ukaita fall into error, uka deliver a message is still correct. People, they still clap hands, people still trust you and love you. Why? Nokuti vana vakamira kuita research kunzvera nekutsvaka Mwari nekumachiwa munhu zvaMwari. Why? They just rely on you as John the preacher. They will just rely on you as the preacher. Regani nyatsopa download zvakanaka. Azvireve kuti munhu anenge asisina calling paanonza a wrong message. Sometimes he can preach ari mu situation ya create a bitterness. Sometimes he can preach ari mu situation ya ari so much in need. Sometimes a preacher ari mu situation yekuti zvichida ari kurwara ari mu so much pain and healing is not coming to him mu time yaari kutarisira. Look at Paul. Anoti, I prayed unto the Lord 3 times kuti wabviswe means wawanga uri munyama yangu asi ishe ndokubva vati my grace is sufficient. A preacher can have a thorn in his flesh, but akasagona kuzvibalansisa the thorn in the flesh inogona kucorrupta the message yauya in the spirit yaari supposed to deliver. If John changed pakunongedzera Jesu kuti ndiye Messiah, akatanga kuti ndimi here kana kuti tomirira vamwe, the same challenge can affect preachers today. So what am I saying? As a believer, we need to believe and trust God. As a believer, we need to mature in the things of God. It's possible. Do that morning, Mark chapter 10. Now we are blind Bartimaeus. Vanhu vakaenda kuna blind Bartimaeus paanga achidanidzira. Pekutanga vakaenda vakamuti nyarara. They rebuked him, saying, be quiet. They rebuked him. But Jesu paakamira akatuma the same people kuti mudani. Vakauya kwaari vakati cheer up, he is calling you.
Because the same people, we have a wrong message, they were not sent. But secondly, we have a right message because they are now sent. So, pane message inobva pamunhu ne message yabva kuna Mwari ikapfuura nepamunhu. Moses wakatendera vanhu kuramba vakadzi. Jesu auya akati hazvina kudaro pakutanga. Moses wakataura izvi nokuti kuona ndati i-observation haisi revelation, kuoma kwemwoyo yenyu, akatendera izvozvo, asi hazvina kudaro kubva pakutanga. So kana Jesu achiita sekunge ari kucorrecta the era yakaitika mutime yaMoses, even in our times a preacher is subject to error. Ukangoona paita mushumiri ane full of final, asina a room of correction or wisdom dzinomupa kudzikama to learn also from others, he can move in a direction of error. It is so serious and dangerous. Inogona kudisturb nekukanganisa the flow of the Spirit of God among the believers. You remember Moses anzi naMwari taura nedombo paMeriba. Then he struck the rock. Although water gushed out, God was not happy. Ipapo ukaenda kuvana veIsraeri ukavati muri kunwa era, what you are drinking from is not a correct doctrine. They will never believe you or accept you. Why? Because there are people who are moved by miracles more than by the source of miracle or by the truth. As long I got a testimony, I got a result. NeMwari bedzi. Tine vanhu vasiri mature enough kuti they are not moved by the source of power. They are moved by power. They don't care for the result here we are saying. What they care for the result here panzvimbo. So paMeriba Moses akava breakdown. God was not happy with him. Vakatomutaura kuti hauchapinda. Yet ipapo vamwe vanhu vapinda, vanhu vamwe vaita breakthrough, vamwe vanhu vasangana ne opportunity yekuona a miracle yekunwa mvura kubva padombo. People of God, hear me very well. The same John the Baptist, arikuti iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. When he was now in prison, he sent people to send Jesus. Kunobvunza kuti, are you the one or should we wait for the other one? Sister Shamiso Jake, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Shailene Kundai, may the good Lord bless you. Thank you so much. May the good Lord bless you. So it's possible. So zvinogadzirika sei we need to grow on a personal note, on a personal level. Tinofanirwa kutsvaka Mwari, kukura munaMwari, kuziva kutaura kwaMwari. Sedunga munhu kunamatira mweya wekunzvera, a discerning spirit. A pastor is a man. He is also subject to error. Azvireve kuti Mwari vanobva vati you are no longer a preacher, you are not a man of God. Imagine vanhu vakaenda kuna blind Bartimaeus ne wrong message yekuti be quiet, shut up, they rebuked him. And Jesus sent them with the right message at the end. Cheer up, he is calling you. The danger iri kune muteereri, the danger is to the one listening. The danger iri kumunhu anongoteerera bedzi but asingatsvake Mwari, asinganamate on a personal level, asiri kuwana maturity kukura on a personal level, asina mweya wekunzvera, a discerning heart, a discerning spirit in him or in her. It's all right, Sister Sylvia Dumba. I've seen your prayer request. I'll pray for her. May the Lord bless her. May the Lord heal her. Amen and amen. I'll pray with you, Paside. I'll pray with you by inbox. May the good Lord heal her. Amen and amen. So,
A man can be used by God. Vanhu vototenda kugamuchira. But the same man can make an error and people will not see it. Why? Nekuda kwekuti zvichida is used by God in performing miracles, great miracles. That's why a man can start on a good note and end on a bad note. But nokuti wakalamba akatanga zvakanaka, people will overlook my errors, opedzisira ava madoctrines. Anopedzisira ava madoctrines. Shortcomings ake anogona kupedzisira ava madoctrine akutsvagirwa mascriptures ekutsigira. Why? Because sometimes kuti unzi aita mistake ari great man of God, maari haanzwe sekunge ndizvo, kana vanhu vanonzwa sekunge haazogamuchirika semunhu waMwari. But man is subject to error. Sei zvidaro Mwari sei vachizvitendera kuti zvidaro zviitike kuti even a great man can be subject to error. Ndo panongobuda the difference pakati peMwari nemunhu. Don't you wonder sometimes that you see a great man of God performing miracles and you die of sickness? Yet angari ku ministry healing and you die of a sickness. They wonder, could you say? 2 Kings chapter 13 verse 20. Inotaura pamusoro pa Elisha, a great prophet of God. Even his bones raised a dead man back to life, but he died of a sickness. Mambo Joash vakatoenda kumba kwa Elisha vakasvikochema, my father, the chariots of Israel and the horsemen thereof. Elisha was sick and he died. Still anointed, even his bones performed the miracle at his grave. When he was alive, waka perform miracles. But there came a time when he became sick. So there are things that you begin to wonder. Kuti saka anga ari Mwari chaiye, anga ari munhu waMwari chaiye, kwazofa sei nekurwara, anga ari ministry of healing, akaporesa vazhinji, akamutsa nevanga vakafa. What about his life? That's the picture of a man. Man of God is not the God of the man. There is that difference. I'm sure God allows that so that people won't worship men, but can be led to worship God through the teachings of men. Evangelist Matifunga, may the good Lord bless you. Sometimes you see a great man of God with a challenge. Yekuti people will say, but kana achibatsira vamwe, vana vevamwe achiporesa vana vevamwe, look pazvakaita mwana wake, kana achigona kuita izvi, tarisa challenge ne problem yaakafesana nayo. Man of God is not the God of the man. There must be a room and a difference. Inoita kuti vanhu vagone kuziva nekugamuchira kuti he was called by God, he is not God. He is called for an assignment. Evangelist, may the good Lord bless you. Manuel Mutungua, may the good Lord bless you. So the same John who said, Iro Guayana, Renobisa Zuzhenika, when he was in prison, when he was now in pain, he sent people to ask Jesus, are you the one or should we wait for another? Moses allowed people to write divorce certificates. So when Jesus came into the picture, vanhu vaakubvunza, Jesu unoti, Moses wanga waona kuoma kwemoyo, he allowed this, but hazvina kudaro kubva pakutanga, chabatanidzwa naBaba kunounga patsanura. So vanhu vakasaziva kuti pane observation yaman of God, pane maonero, kogoita revelation, fungwa yaMwari nekuona kwaMwari. They can move in error, taking the error as a doctrine.
And if the man is not mature enough or humble enough, he will leave such an era as a doctrine, vanhu vakatoflowa nemaire, without coming in pamberi pevanhu achitaura kuti izvi zvakadai nekuda kwezvakadai, izvi zvakadai nekuda kwezvakadai. Inzwai, correction yeira, kuva humble, kuaccepta ira, that's a sign of humility and that's a sign of wisdom. Kutsimbirira the ira, uchivhara, uchibata, vanhu votoflowa nekuitenda nekufamba mazviri, it's very dangerous. People of God, we are living in a time, the men of God or the woman of God in our days, in our time, they've become celebrities. They've made names in the community, in the society, in nations. They are well respected, accepted, but they remain than who are subject to ira. Let me be honest with you. Let me tell you this picture. When people love you, trust you, and believe in you, even if you move in ira, you move with people. Bible not love covers a multitude of sin. Munhu akakundikana even uchimuda, munhu akaita era uchimuda, unogona kusaona ira iyoyo because of love. Love will cover that. Another example. Munhu wakaenga kana akagona, kana akatoshandiswa naMwari kutaura chinhu, ukatoshayiwa mweya waMwari, hauzvigamuchire semunhu ari kugona. I'll give you an example. Judges chapter 7. Mwari pavanoti kuna Gideon, tora muranda wako Pura uende mukembi yavaMidhiana, unonzwa kuti vari kuti kudii. Even the enemy was used by God kutaura to deliver a message to Gideon. My enemies akava ne a dream, ikava ne right interpretation kuti hakuna mumwe pachingwa chebhari chawarota, munondo wa Gideon. A true interpretation of the dream iri kubva from the side of the enemies, but inauye kuti Mwari vatendera Gideon kuti enda unonzwa. Enemy in a right and correct message kuna Gideon, but zvisiri zvokuti Mwari vamuti enda unonzwa. Gideon aigona kuti handizvo, because my enemies. Munhu akava enemy yako, munhu akava usingafari nekugamuchira, even akagona, even Mwari vakamushandisa as a mouthpiece to bring a right message, haugone kuzvigamuchira. Munhu akava shamwari yako, akava hama yako, akava munhu unofarira, akaita era, it takes time for you to discover kuti this is an era. Chinodiwa chi? A discerning heart, a discerning spirit, for you to have a relationship with God, with the word of God, kuva ne maturity, so you can tell, so you can see, so you can perceive and discern kuti this is of God and this is of man. This is revelation, this is observation. This is era, human era, and the word of God is like this. People of God, hear me very well. The same John who said, he is the same John who is sending people asking Jesus, are you the one, or should we wait for another? Chichinja Evangelira Joan, pain. The container ika affectwa. Content iri mukati inochinja shape or inoreduce ma liters achapinda imomo kana kuwedzera. Container ikava affected nema temperatures, contract kana ku expand. So a man as a container, as a vessel, he can come across a challenge.
mold akana kushape kind of the message yaanogona kuparidza. You will notice this. When a preacher had no resources, he had no money, he is poor, he is different to bring out the message when he is rich, when he's got money. I've seen this in ministry. God can call you. My sapna, do manjenje, God bless you. God can call you to minister to your own people. Mwari vanogona kukudana kuti paridzira vanhu vangu, paridzira hama dzako. Just like Moses was called for his own people. God can call you for your own people. And people will come and advise you. You are preaching so well, but you need to preach maybe in English so that you can attract the international community. That advice looks good or sounds good, but let me show you. Know where God called you to minister. Mwari kana akudanira verudzi rwako, Mwari kana vakudanira vanhu verudzi rwako, just like Moses. Don't try to get an international recognition for the sake yekuti maybe you want to go international. It's better to remain anointed in the right field than to become international, moving away from the place of assignment. I'm not saying ministering in English is bad. I'm saying know the kind of people or adanirwa naMwari. Why? Because there is a revelation, the grace of God upon your life. Maybe ekupatsanura shoko in a language inonzwisisika, in a welcome. I'll show you. Moyamchene aburuka, Mark chapter 2. Acts chapter 2. Moyamchene pa akaburuka vanhu vari pa vakamirira moyamchene pa Jerusalem. Chipo chekutanga chakapiwa vanhu na moyamchene was speaking in different tongues, not tongues of angels, but tongues of men. Chipo chekutanga vanhu vakabatwa na mweya mutsvene vakataura nendimi dzavanhu. Sei ndiri kuti ndimi dzavanhu? Because the people who vakainterpreta were foreigners, were people who were outside, non-believers. Ndo vakataura vachiti, varume ava vasi vekuGarirea here? Sei tiri kunzwa vachirumbidza Mwari nemutauro wedu? Vakainterpreta matongues pana Acts chapter 2 were not believers. Vanhuwo zvavo, ordinary men. Vakati sei tiri kunzwa, maybe to read it's better than kuitaura senyaya. Acts chapter 2. Acts chapter 2. Baba Mahonde, you're welcome. God bless you. Akarongosi Faith Mafuta Muribwanji Murungu akudariseni kwambiri zikomo. Thank you so much for tuning in. So happy to see you online. Acts chapter 2. Acts chapter 2. Makatabu Shataka. Acts chapter 2 from verse 7. They were excited and amazed and said, don't all these who are speaking come from Galilee? Then why do we hear them speaking our very own languages? Chipo chekutanga chakapiwa church na mweya mutsvene kutaura malanguages edzimwe nyika evamwe vanhu. Zvichirevei? Zvoreva kuti mutauro une nyaya pa calling yemunhu maringe vanhu vawadanirwa. They are people who have moved from ministering mu language yake to another language for the sake of international recognition. There is nothing wrong about that. But ukatarisa kuti pana Acts chapter 2, vanhu vazodzwa na mweya mutsvene vakutaura malanguages evamwe vanhu vari panze, zvakadraw attention yevanhu kuti vati ko varume vanhu vekuGalilee sei vakutaura nekurumbidza Mwari mumitauro yedu.
Zvoroti mutauro une nyaya. I always give people this example. Vari kudiaspora, you understand this. Maybe you are in a place that is far away. For example, wanababa chiwara vari kuNew Zealand. Imagine kuNew Zealand ikoko, you come across somebody ari kutaura Shona. Automatically, he becomes a brother or your sister. Relationship inogona kuberekwa nelanguage. Even blood, ropa rakatosiyana musiri wekurudzi rumwe chete. But imagine kuti waenda kunyika kure kunenge kuFiji. You hear somebody ari kutaura Shona. Unofara. Haumuzive but unofara. Why? Because language create a relationship. And pa create a relationship pane kugamuchirana. So there are times that God will call you. Akudanira hama dzako. Mwari wokupa a deeper understanding. Yaunogona kuexplaina nemutauro unonzwika nekugamuchirika kwahama dzako. And you leave that. You move to the international community. Truly you will be recognized internationally. Zvinodiwa zvinoda kuwana from international community you can get, but you have missed the mark. There are people who are going to die and suffer. Vasina kuwana message yawaifana kusvitsa kwavari. Why? Because when you moved to international community, for example to English, wabvisa dzimwe chembere, wabvisa dzimwe nherera, wabvisa imwe community yavanhu vasina kufunda, wane a catchment to those educated, wane a catchment to an international community. You have neglected your own people in the name of recognition to the international community. Kana wakazvidanirwa, we thank God for that. But to understand that your line of calling, kunoita kuti uunderstande kuziva kuti chipo chekutanga chamweya mutsvene vanhu vakapiwa the ability yekutaura mitauro yevanhu kwete yekudenga. Why? Nokuti mutauro unodraw attention. Even usingazivane nemunhu ukanzwa achitaura ndevele, achitaura chinyanja chacho chimalawi, you create a relationship. Like me, I speak chinyanja icho chichewa chinyanja. There was a day that takaenda kumfakose, taenda kunoparidza kune imwe chechi, tapedza kuparidza takakwatisana tichibuda panza. There was a mudhara ainzi Banda. I greeted that man nechinyanja. Apart kuti yaingova magreetings chete, akandimbundira tikatanga kutaura nechinyanja. You can create a relationship in language. Language inounza joy, inounza mufaro. So zvekuti Mwari vanogona kukudana to be a preacher to your own people. But wotarisa kuti my own people, they are poor. I need the resources. I need to be recognized internationally so that I can grow. But I've come to realize. That's why I appreciate so much basa rakabatwa richiri kubatwa na Archbishop Ezekiel Guti. When he was in America, ndichiverenga nhoroondo yawo, when he was in America vachifunda ikoko, Mwari vakataura nawo Archbishop Ezekiel Guti, go back to Africa and teach my people. Go back to your own people. Vanhu vane nhamo, vanhu vane nzara, Mwari anogona kukudanira ivavo kuti enda kwavari, shumira kwavari. Mwari ndiMwari wemunhu wese. But we missed the mark nekuda kwekuti sometimes we need recognition internationally. And you neglect your own people. Why? Because unenge wa-analyze panyama. But if I go and minister to these, they are poor. They cannot support the ministry. But guess what? If God is the one sending you there, He's a faithful God. Vanoziva kuti vanozviita sei, vanozvifambisa sei. Iyo Mwari pachavo. Somebody once told me that if you remain a street preacher, things will not be okay with you. Mwari wakudana kuti go, enda ma streets, enda ma rank, enda ma bars, enda ma community. Taura the kingdom. And then somebody comes to me and say, if you continue to preach in my streets, you'll be a street preacher.
you will never be an international preacher, and things will not be okay with you. I have seen people, when people welcome you to minister, they'll even write that on a banner. Evangelist Muparinga, street preacher. It's more like it would by identity one, but some they do it just as to humble you or to mock you. It's just a street preacher who has come here. I remember Triple Street one day ministering, and my colleagues, my partners, what I paritza now, my fellow brothers, vakaparidza in English, then all was it. Now we leave the time to the Shona preacher. And guess what? People were coming in. People were enjoying message you. Why? Because munhu anoitirwa zvakanaka nezvinhu zvaanonzwisisa, zvaanogamuchira. There is nothing wrong by ministering to people who don't have resources or money. They also need Jesus. They also need the gospel. But if your mind and your focus my resources in the international community, you dump such people and move away. Inenge iri era mu ministry, but uchita sekunge you are moving to greater heights. I remember one day I was coming from Cape Town, Muparinga. So takasvika pa airport kuma 10. Parova tingamendesha airport na 10. Then ndova ndaenda kumba. Ndikasvika ndikazorora 11-12. Chibva ndato drive back kuya pa street pana first ndikatanga kuparidza. Then I've been telling people that I just thank God I had a nice journey. Ndatosvika pa airport nengo yakati ndiri pano. And somebody came to me. But why are you troubling yourself? Kana Mwari akuvhurira madoo international community. Why are you still coming back to the street? But mauri unonzwa kuti Mwari vanoda kuti nditaure nevanhu vavo, whether rich or poor, to win them for the kingdom. People of God, hear me very well. A man can start on a good note and end on a bad note. Pauline Mudikani, may the good Lord bless you. My loveness Mukora, may the good Lord favor you. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Colin Nimba, you are welcome. God bless you. The same John who said to people, iro gwayana rinobvisa zvinhu zvenyika achinongedzera kuna Jesu, is the same John anotuma vanhu kuti endai munomubvunza kuti ndiwe here kana kuti timirire vamwe. Moses anoti vanhu rambai vakadzi venyorai divorce certificates. Jesu paanouya anoti hazvina kudaro kubva pakutanga, chabatanidzwa nababa hakuna anopatsanura. So such a picture kana ichitaridza kuti a man of God can be subject to error. Danger now ndeyekuti kana uri mwana wesangano asiri kumachiwa nekukura nekutsvaka Mwari nekuva nemweya wekunzvera, you can move neerror iyoyo wotoitreat as a doctrine or as a message from God, and you'll be lost. So vhangeri ndainaro mangwanana nhasi ndeyekuti titsvake a discerning spirit. Let's pray for the discerning spirit. Ngatikurei, ngatirave shoko raMwari, ngative neukama, mweya mutsvene atipe mweya wekunzvera, tigone kuziva kuti apa ndipo apa hapasi. Why? Because a man is subject to error. Asingatadze ndi Mwari, munhu anotadza. A container ndio inokupa the shape of the content iri mukati. Liquid raiswa mu container inotora the shape of the container. We are living in a time yekuti the preacher man, vashumiri, have become a celebrity to an extent yekuti akaita error, you will find a means or a way yekuti iregere kuoneka se error, anogona kuitsigira nekumwe kutaura kana kutsvaka a scripture
Why? Because kuzova mucommunity yaanonzi uyu akapotsa apa haagone ichi akaita mistake. Vanhu vanonzwa vachiluza calling nokuti waita error. You don't lose your calling nokuti waita error. It shows you are humble to recognize and to accept correction, even with a preacher or a man of God. We are living in a time yokuti kana watu I celebrate a much celebrated person in community, in society, in church. You can move era. You can move with people. Mwari vatibatsire pashoko ravo. Mwari vatipe mweya wekunzvera. Mwari vatipe shoko rinoita kuti tigone kugamuchira zvokwadi nekukura mubasa raMwari. Hama dzangu ndinotenda Mwari zvikuru. Apostle Chipo Chiwawa, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. I'm so happy to see you online. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Nyasha dziwanzwe. Zvamunobata zviropafadza. Baba ndinonamata. I pray over the viewers. Ndinonamata pavazodziwa wenyu. Ndinonamata pavana venyu. Ndataura a discerning spirit. Ndinotaura mweya wekunzvera. Ndataura maturity, kukura mushoko renyu. Kuti vagone kukunzwai. Vanzwe kutaura kwenyu. Vazive zvokwadi yenyu. Vararame muzvokwadi yenyu Mwari. Mumazuva ekuti nyangwe nemushumiri ukarasika ukaenda nenzira isiriyo. Vanhu vagone kuona. Vave nemweya werudo unounza correction for the purpose ye kingdom nebasa raMwari. Mazviita Baba, takupai mbiri nekukuremekedzai. Mutisimbise, mutigonese muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. A good day to you. Zuva rakanaka hama dzangu kwamuri. Mwari vakuropafadzei. Mwari wenyasha vakuchengetei, vakugonesei. Mai Mukwena Muguti, God bless you. Thank you so much. Sister Lee Chuome, Miss Holloway, may the good Lord bless you. Eva Jairus, God bless you. Sister Shamiso Jack, may the good Lord bless you. Barbara Msiwa, may the good Lord bless you. Akarongo Swanga, Faith Mafuta, zikomo kwambiri, Mulungu akudariseni. Thank you so much for tuning in. Blapimba za mfumo wanga, zikomo kwambiri, God bless you. Mainyamunda, Mwari vakuropafadzei, vakuchengetei. Sapna Manjenje, may the good Lord bless you. Duve, Mwari vakuitire nyasha. Situation, God bless you. Maima Kanjira, may the good Lord bless you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Baba Mahonde, God bless you. Mwari vakuitire nyasha. Evangelist Matifunga, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much. Bye bye. Muropafadzwa hama dzangu.